Mure Zimbabwe tiri kusangana zvekare pano pa Zimnet 24. Nyaya iri panapa inyaya ye mwana we vakambova mutungamiriri wenyika yeZimbabwe vaRobert Mugabe Chatunga Mugabe uyo ari kunzi atsungwa ku Beitbridge nasi mangwanani mushure mekuita ndewo mushure mekurwisana mushure mekunetsana nemapurisa anga ari paroadblock zvinonzi Chatunga asungwa mushure mekunge arwisana nemapurisa eZimbabwe Republic Police avo vanga vachichengetedza mugwagwa vanga vachimana vanga vakaita roadblock pa bubi pakareba makiromita makumi masere 8 kilometers before Beitbridge ndopanonzi paitikira chitiko icho chichi apo Chatunga Mugabe arwisa mupurisa we support unit akamubvarorira mabatani ehembe yake mushure mekumubata kola zvekare nekumuburitsira banga ndo zviri kutaurwa nemapurisa nemukuru wemapurisa officer commanding police district chief superintendent Merusi Ncube veku Beitbridge kokoko ndo vatsinidzira vachitaura nevatapi venhau venewsday vakapindura vakati I have just heard he was arrested but I am not in the office ndo kutaura kwaita mukuru wemapurisa mudunhu reBeitbridge superintendent Melusi Ncube avo vazivisa kuti vanzwa nezvekusungwa kwake vakati saizvozvi vakanga vasiri muofisi kuti vape kana kuti vazive zvizhinji maererano nekusungwa kwake zvinonzi nenguva dza 6 o'clock apo amiswa nemapurisa atanga kuva confronta achivati vari kunonoka avo vanga vachida kuona mapepa yemotokari yaanga ichidrivewa ari kunzi anga achidrivewa nemuchina ndiye anga achidrive motokari iyoyoyo asi Chatunga anonzi haana kufara nekumiswa kwaitwa nemapurisa zvakonzera kuti aconfronte mupurisa wesupport unit anga akapakata iye ndokuzoburitsa banga achida kurwisana nemupurisa ataurawo aona chitiko icho chichi apindurawo vatapi venhau akataura kati he started shouting at the police saying you are delaying us do you know who I am he then angrily and violently grabbed a support unit officer by the collar and tore off his shirt buttons in the process ndokubva azochiburitsa banga mushure michitiko ichochocho chiri kutaurwa kunzi abvunza kuti unoziva here kuti iwewe uri kumisa ani ipapo ndopaanonzi pazoburitswa banga achiburitsira mupurisa wesupport unit uyo waanga akabata kola zvekare zvikakonzera kuti pabvaruke mabatani ehembe yake azonzi asungwa azokurirwa nemapurisa avo vazomutakura vakamuendesa kuBeitbridge Rural Police Station kwaari kutarisirwa kuzovharirwa pamwe chete nekuzoendeswa kudare achitarisana nemhosva yekuresista kusungwa pamwe chete nekunetsana nemapurisa ndonyaya iri panapa mhuri yeZimbabwe kuti mwana wevaimbova mutungamiriri wenyika yeZimbabwe Chatunga Mugabe anonzi asungwa kuBeitbridge mangwanani anhasi apo pasiri kuzivikanwa kuti anga achienda kupi asi zvinonzi anga achidrivewa nemuchinese national anga achidrive motokari iyo yanga ichinzi iruda kuonekwa madocuments ayo asi Chatunga ana kufarira kumiswa kwaitwa nemapurisa tinotenda zvikuru nekuva nesu kwamaita panapa vashanyake kutanga musakangane wewo kusubscribe kuitira kuti poga poga patinoene nawo munoita vekutanga kuziva zviri kuitika munyika.